Hello guys, tokuchingamiza mishongo chenyu chama secret na confessions tadzoka zvekare zitandinoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. I hope you had a wonderful weekend. Let me start by apologizing. Video ya Nezuro ndakaifilma asi pakazoita ma disturbance anakwanisa kuiuploada but ndichaiuploada. I hope you are well. Yes, tadzoka atipinde mnyede kutanga tete muri sei zita muchanditi Melissa nyangu haisi confession but kutsvaka urubatsiro inyaya iri kutoitika muupenyu hwangu. Ndine 28 years, ndine vana vangu vaviri, ndakasangana navo nekushungurudzwa mulife. Baba vakashaika ndine 6 months, ndikasara ndichigara namai vakaenda kubasa, ndikasara ndichigara nambuya mai vavo. Mbuya mai vababa vakange vashaya ende gogo vaindichengeta zvakanaka ndokuzotorwa nabamunini vangu vachindiendesa kuchikoro vachibatsirana namama kubva grade 1 kusvika grade 7. Hanzvadzi yababa ndokuzouya kuzonditora, yaigara kuGweru, ndobva vaenda neni vachiti vanondiendesa kusekondari. I was 11 by that time but havana kundiendesa kuchikoro, vakatonditora kunondishandisa pandakanga ndaane 14 years. Ndaiva nebhodhi yakati kurei ende ndo pandakatanga kutevera ipapo. Ndobva ndaudza tete kuti ndakutevera, ndinokuudzawo musoja aigara pa next door aitova nevana vandaitamba navo asi vaiva vadiki kwandiri. Apa aitova akamboita vakadzi vaviri kumashure vachienda tete vakuti ukamuona umusekerere but handina kumbomusekerera, so vakazondiendesa kucollege kuGweru ikoko. So college uku kwaive nehot sitting, so kwaiva nevakomana vaigarawo kuside kwedu vaidzidza neni kuchikoro. Taipanana manotsi, zvino tete vaibva vapopota urenja ninjani uchamitisiwa asi vaida kuti ndisekerere. Uya murume uya akatenga madomasi, ndobva amasiya vakanditi uya uendese madomasi aya. Apa vanhu vatotaurirana. Ndakasvika nemadomasi aya, murume uya kwakundivharira mumba make akabva andibata chibharo. Kwakuudza tete vakati hazvina basa, ndakuudza kuti musekerere, munhu atori nezvinhu zvake anokuchengeta. Ndikati vatete zvandiri mwana na 14 years, ndakangodza nemwana wenyu wane rudo, kungoti iye mudiki mbichana. Vaindirova vasingambode kundinzwa ndichitaura nevanhu vachiti vakaenda kunohodha vaipa vana vavo, ini ndopiwa sharo hembe vachiti hembe dzisingachaiti dziya, ndonzi pfeka, ukapfeka zvakanaka unozomitiswa, ukapfeka matrousers unomitiswa. Saka mwana womukomana akabva aona rimwe penti rangu akati mainini penti ramaikayanika iri harichaiti, mama wakauya nemapenti akawanda, torai maviri mupfeke. Ndikati mama vako havazondituki here? Akati kana. Ndikatora ndikapfeka. Vazouya vatete vakatora mapenzi aya meno kwavakanomagadzira vakandikesa vakati haufe wakaroorwa, chero ukaroorwa uchagara uchitambura ende hapana chichakufambira semwana. Ndobva vatoti handichakubhadhariri mari yechikoro. Ndikatorega ndiri form 2 ndokuzogara navamwe mai ndichisara nemwana wavo vachindipa $60. Vatete vaingotevera vonditorera mari iya. Ndakatosvika pakuvasungisa vakati handichamuda kuno kuGweru, ndokudzoka kumusha kwamai vangu vakanga vachirwara. Apa mai vakanga vane chirwere chiriko mazuva ano ichi. Ndokusangana nomumwe mukomana semunhu akanga anzwa nekushungurudza achingoti apa wagara pamba. Saka ndakabva ndatodanana naye. Apa I was now apa dera ndatosangana naye iroro kwakudoka. Ana sekuru vakabva vationa vakati ndakuona une mukomana saka hazvichaiti kuti udzoke kumba, itoenda imese. Apa mukomana was 19, ndobva tatoenda. Ndiye murume wandinaye nanhasi. Kumashure uko taigara zvakanaka. Aiuya kuno oita gore achishanda asingandipi kana sendi. Ndaitoita marito ndichibatsirwa nehanzvadzi dzake, ndichirisa mombe mvura ichinaya ndine pambiri. Ndakazosununguka mwana wangu mukomana asi akaremara ruoko tete, ndiri kurwadziwa, regai ndimbochema. Mwana ane 3 years ndipo murume akazonditi ndichiuya kuno kuJoni. Ndakauya ndikati pamwe zvachinja asi ndakademba kuti ndawirei. Dai ndakangogara hangu kumusha aigara achindirova tete, achindiita bhora, achindibatira mapanga. Ndakamboshinga ndikati zvichaita nane, ndobva ndabata mimba yechi2. It was a mistake. Ndokuita mwana musikana. Mukomana ati kurei 5 years, ndobva ndamuendesa kumusha kuti aende kuchikoro. Ipapo ndanga ndisingashandi. Murume aiti hadi munhu anoshanda. Ndobva mwana aenda kuchikoro, ndobva ndanzi chienda kubasa. Ndakushanda madezi ndokwandiri kungoshanda nanhasi. Zvakuita zviri nani asi murume harege kundirova. Anondirova kuita kunge nyoka yapinda mumba. Ndinotambura, hapana kana chandinoita chinobuda muupenyu hwangu. Chero akaenda kubasa handioni mari yake. Kumba kwedu akangobvisa tsvakirai kuno chete. Anondishungurudza
anonditambudza tete murume. Izvezvi ndakabatwa chirwere chemwoyo, zvikanzi zvinokonzereswa nekufungisisa nekuti anondishungurudza. Ndinotambura tete. Iye akarega kubasa, ini ndikaramba ndichishanda. Ndakavakisa 2 rooms ndikati tiwane pekugara, ndikati chiitawo tibatanidze tiplase imba. Nanhasi imba iyo yakangodaro 3 years, haina kana mawindo kana chii, yakangodaro kana door. Anohura apanohurira pamberi pangu nemazulu, apanodaidzira achindikurura hembe pakazara vanhu, achindituka zvekuti raini rese rinomira kana atanga kundituka. Zvinondirwadza. Even hama dzake dzinotadza kana kumubata zvekuti unonyara chero kufamba pavanhu because unenge wakururwa pavanhu achikutuka. Apedza oti ndinokuda mukadzi wangu, handizivi kuti chii chinoitika pandiri, asi anoshanda. Handizivi kana seti rake kana bhurugwa zvaro pa12 years dzese tiri tese zvese ndozviitira ndega. Apa ndinoshanda 2 days ndochengeta vana. Izvezvi mwana ane problem yemaziso, ane 3 years achimunesa. Ndakatomuunza kuti arapwe but haana kana chinoita. Anondirowa pamberi pemwana. Apa mwana ane 11 years. Anoshanda mari yake achidya. Svika mwana atobvunza kuti mari yababa ndeyedoro nefudya, vachazotitengerawo kana zvaita sei. Ndini ndinoita zvese, rent, food, vana tete ndipewa advice. Ndodii, ndiri kungofondoka ndega. Madzimai akawanda ari mumarelationship akaita sei aya. A lot of women are in such abusive relationships. Muri kunzwa nyaya kuti mwana, kuti munyori haidi ari kuti baba vake vakashaya ane 6 months, akatanga kugara uko nekoko, uchigara uko nekoko, handiti achichengetewa. Mama vaenda kubasa, akatogwa navatete. Tombodzoka pakutsiura mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndoda kutsiura mhuri yeZimbabwe. Why are we like this? Vana mai, vana tete, muri varoora. And imi same varoora, muri vana tete. Sei muchivenga vana vevaroora? Zvekuti unoti kwai pane murume pa next door uyu. Mukana ukamuona smile at him. What is that? Guys, as long as une mwana, ndoda kuti ndikuudze, iwe as long as uchigara nemwana wako nhasi, uchiiutreata mwana woumwe munhu, zvizive kuti mwana wache muranda kumwe. Nhasi mwana wako can be a princess, mangwana anomuka ari muranda. Do what you want others to do unto you. Ndio mutemo muBhaibheri. Bhaibheri ndio manual wedu inotidzidzisa zvekuita. Zvinhu zvingori simple and straightforward. Sei muchiita zvinhu zvakadaro? What kind of people are you? Munoshuwira. Mweya wokuzvara wakaenda kupi madzimai? Musoja ane vakadzi 2 vaenda. Munhu mukuru woti mwana ane 14 years aende ikoko, vatotaurirana osiya madomasi kuti mwana aende kumba unobatwa chibharo. Chechipiri chandoda kutaura ndechekuti a lot of women are in abusive relationships. Kazhinji kacho varume vari abusive vane, I think vane ka mental problem, it's a behavioral problem, because vanoti kana akakuita zviri wrong vanoziva kuti sorry mukadzi wangu ndokuda. Vanoshandisa love and vanoziva kuti vakadzi vazhinji vane zhara yerudo. Kana ukangonzi I love you, chero wanga uchipenga sei, unobva watodzoka kuita soft. But muri kuona kuti 3 years later munhu akabatanidza mari, vakanovaka imba 2 rooms yavo, haina kana uplastor, haina kana mawindo. Mukoma chichoni chejoni, vari kumwa doro. Mwana akasaka abvunza kuti dedi, asi mari yavo ndeyekungomwa doro here? Kana uchigara nemurume anokurowa pamberi pemwana, what is that? Muri kukuvadza mwana, muri kukuvadza future generation. Mwana anokura anozoita problems pamberi pamusaka pekugwa. Madzimai mazhinji ari marelationship akadai, ingadai Mwari atibatsira. Kungoti kuAfrica vakadzi they don't get paid mari yakati one day. Asi kubuda marelationships akadai, personally I would advise you to leave such, because this is nonsense. Hapana chamakagarira besides kurowa, murume anokuhumiliate. I've always given an example kuti kana uine chinhu chako chegoridhe chawakatenga negold, uchiziva the value of that thing, unombouya tongoti ring kana kuti whatever it is, something of value, let's just say something of value, unoya wochirova wapedza ubva ndokuda wochiputsa. Varume vanofarira mota yenyu yamunofarira baba, mungaitora here? Moiputsa malaiti, moiputsa mavhiri, mubva mangwana makusema mungavati ndokuda, sorry my car, motenga mavhiri. You are destroying the life of a woman who's taking good care of you. Ngatirege unhu hwekuabhusa vakadzi. Vakadzi vanoabhusiwa. Vakadzi vari kuabhusiwa.
murume regai ndingokuudzai vanhu vari abusive they will not change. They are narcissistic. Those people, they don't feel, they don't have an empathy. They cannot put themselves in other people's shoes. They don't care how you feel as long as they are happy. As long as you are staying in that relationship, munobuda mumba muri body bag mugorova road makananga N1 maru ari pamusoro pechesta makawasenga maru makananga kunovigwa. You die in these relationships. Sometimes kusiyana nazvo kuri nani. Vatete makasimba here. Ini ndiri musikana ane 25 years uye ndinogara mukwekwe kuMbizo. Ndaishanda pane imwe fast food joint iyi vatete haina makore avhurwa, ndingangoti haisviki mashanu. Food joint iyi ndeumwe murume ane makore angasvika 40. Basa iri ndakariwana ndatambura kuri kuti ndafa zvabhosi vedu zvinenge zvaita, nokuti business ravo vanoshandisa midzi ende midzi yavo inoshanda kuvashandi vechidzimai. Ndisati ndapinda munyaya yangu, regai nditange ndichiti vanoda kuromba please rombai nemuviri wako, nekuti kune dzimwe type dzisingabatwi unozvikonzeresa matambudziko. Fast food joint apa panotengwa zvekuti munogara muri pegged, zvisinei nekuti mwedzi uri papi, whether uri kutanga okupera, vanhu vanenge vakangosara. Chero hazvo pane mamwe macompetitors ane menu yakafanana neyedu, munenge musina vanhu kuita senge vari kutengesa masesi. Female employees ose ari kungorwara zvisina tsarukani. Either unotanga wadonha pabasa skin yako inongotanga kuita makwapa totoziva kuti zvava kutanga. Kana zvadaro munhu ava kutanga kurwara, kana arwara haachatouyi kubasa, ava kutorwara zvekuti chero kubasa anoisa resignation letter. Zvakaitika kuna Yvonne, zvakaitika kuna Melinda naJubilee. Tanga utendera makwapa pabasa kuti pane ushereketwa uripo, asi zvanga zvisina evidence. Mukutarisika kwazvo zvaita sokuti mari yabosi yaiva clean, asi kuti yaiva clean zvemashuwa here vatete ameno zvaizoonekwa. Rimwe zuva bosi vakandidana vakati vaifara kuti kushanda kwandaita pabasa, saka vaida kundipa ka token of appreciation kaibva muhomwe mavo kainge kasina basa nesalary or transport. Pabasa paive ne-staff bus raitakura vanhu, so nyaya dzetransport dzaiva covered. Vachiti vandigamuchidze mari iya, takanzwa commotion mudining area. Takamhanya tikawana Ana wadonha pasi vatete. Chimwe zvechaishamisa pabasa pandechekuti munhu aita akarwara, bosi vanga vasingamumhanyisi kumba, vaibva vati ngaangonozorora ari kumba, kana hava nani odzoka kubasa. Takati tazviona nguva dzekuchaisa dzakakwana, kwava kuchaisa ndokuenda kumba. Usiku hwacho ndakarohwa nemamwe madzikirira asati amboonekwa. Bosi vaiva murumu mangu vakaita kukomberedzwa nezinyoka muviri wese kubva kutsoka kusvika kuhuro. Nyoka iyi yaiva yakangosiya musoro wavo chete. Vatete ndaive aware nezvinhu zvaitika, asi kuti ndaive ndakabatwa nedzikirira. Kuti ndisimudze chero ruoko ndaikonewa, kuti ndimuke pandaiva ndakarara ndaikonewa. Bosi vakabva vatanga kuseka evil laugh, vakati ndaiva ndaramba kuti vanditenge nemari kuti ndiite mukadzi wavo, so ndaizoona makwenzi azvo. Vatete nyoka yakazvimononora pana bosi, ikatanga kuzvongonyoka ichiuya kwandiri. Nyoka yakatanga nemakumbo angu ichida kundimedza. Kwava kukwidza yava kusvika nechemumabvi umu, ndakaona kuti zvandichamuka ndakafa. Ndofunga ndiyo yanga iri aim yabosi wangu. Ndakatanga kudikitira, apa handisi kugona kumuva. Ndakangotanga kudaidzira zita raJesu, I bind you now. Pandaidaro pose nyoka yaibva yandisvipa. Bosi vaibva vaipa komande kuti ataki. Ini pandaidaidza kuti nezita raJesu I bind you, nyoka yaibva yashaya simba yodzokera kumuridzi wayo. Hondo yekuda kuti ndimedzwe nenyoka yakaendera mberi for 5 minutes. Ndakaona zvino bosi vasingachaseki, vachifuta sedzetse radirwa mazimbe ari kupisa. Handina kuona kuti bosi vakabuda murumu mangu sei nenyoka yavainge vainayo. Vachingobuda murumu mangu, cramp yakabva yapera. Ndakasimuka pambedha pandaiva ndirere, ndikapfugama ndikatenda Mwari nekundirwira pamupato werufu pandainge ndaiswa nabosi wangu. Chandaive ndisina kunzwisisa ndechekuti bosi vaiva muroyi wechirume here uvaive vakaromba vatete, kana kuti vaive zvose murombi nemuroyi. Ndakazviudza kuti chero mabasa
ainetsa ini ndainge ndichinosiya mangwana acho. Mwari aizoisa nzira vatete. Plus ndakaona kuti zvaitova nani ndive mupenyu than ndigurisire upenyu hwangu panzira ndigare ndiri ndonda ndichirwara umwe munhu achiita mari neni. Uyezve Mwari wangu ainge amire vatete, nokuti dai ndakangogamuchira ka token of appreciation ndingadai ndakazviroodza kunyoka iyi. Vatete, Mwari works in mysterious ways. Ndakandoisa resignation letter yangu. Boss vaiavoida eye contact neni musuyu. Vakangonditi ko kuzoresigna pane chandaive ndisina kufara here, kana chaivepo zvinhu zvaiva zvekutaurana. Kuda kunyepera kupenga boss vaiziva reason yandaisiyira basa. Ndakabva pabasa kuti ndinoona Ana ainge arwara pabasa. Ana vatete in less than 48 hours anga aita majanga kuti chaimunanzva here pane chaimupfura waishaya. Takazotanga kukurukura akandiudza kuti bosi vainge vamupa $100 vachiti ari kwemusoro nekuzvitsvakira zvaanoda. It was just a token of appreciation. Nyaya yake exactly seyangu, asi anoti kubva musi wagamuchira mari direct kubva kuna boss ainge ava kusangana pabonde nechinhu chaasingaoni. Achimuka aiva akangongorwara zvisina maturo. Ana vatete zvaive pachena kuti taive necommon enemy yainge yakaromba ichishandisa vasikana nevakadzi vaishandapo. Taizoenda kunoona vamwe vasikana vainge varwara pabasa. Yaive same story. Zvaiva pachena kuti ndosaka vaisada kuti munhu aende kuchipatara vaitoziva voga chirwere ichi hachinenye chipatara asi chirwere chaikonzerwa navo. Ende vasikana vairwara pabasa hapana akambodzoka kubasa, aibva awanirwa replacement. Waiti ukapuwa sick leave ndiko kwatova kuenda kwako kumba. Takazofoma group redu revanhu vaive affected tikatanga kukurudzirana kunamata vatete tichibreaka makesi ose akaitwa muupenyu hwedu, tichinamata against ushereketwa wakaitwa muupenyu hwedu. Vasikana vakatanga kurecover bit by bit zvokuti chero Ana anoti hachashandiswi usiku. Pakatanga kufamba runyerekupe rekuti mukwekwe bosi vaiva vakabata mushonga uyezve vanoshandisa female staff, saka vanhu vanga vasingachapindi kuzotenga, vaigara vari short staffed kufront of the house. Business rakazosvika pakungowa. Bosi wele aiva abata vasingabatwi. Mukavaona bosi mutown hamungambofungi kuti munhu aimbowa nemari. Vakangosauka uye tsvina yavanenge vanayo njere dzinenge dzatanga kukutuka vatete. Basa ndisati ndariwana zvangu asi ko zvino ndava kumirira kutungamirirwa naMwari nekuti ndikada kuita zvemusoro wangu ndiko kupotswa waitwa gwayana remupiro. Tazvinzwiranzi there's power in the name of Jesus Christ. Even madhimoni chaiwo anopfugama when the name of Jesus Christ is mentioned. Kana mune ma-parcels amuda kutumira ku-UK nema-parcels amuda kubva ku-UK achiuya kuZimbabwe, let's contact FABSA. FABSA has partnered with AI Global, inova iyo company inounza zvinhu, ino-exporta neku-importa zvinhu kubva kunyika dzakasiyana-siyana, kubva ku-UK. Kana mune maspace amuda kutengera zvakare vanokuitirai. For Starlink December kusvikazve ngatisigwei ma-Starlink mumamisha umu. Kana tasvika zvine mune muzoona vateteseka hamusina data reZimbabwe rinodhura. Hatisei vabereki ma-Starlink handiti. Nyaya ndochaverenga iyi yakanyorwa nechirungu nechindevele. Hi auntie, can you please post my story? I'm a girl age 34. Uzongibhalela kahle okunye I don't know how to write Shona, but I understand it clearly. Mina, I was born in Bulawayo. Bengihlala nabazali bonke, but one day my father came to South Africa. Umama wasala ethi uzosebenzela ifamily. I was very young that time, so ubaba wayengasathumeli wakhohlwa ngathi, and mama sold the sofas ukuthi athole imali yokuza ngapho. So wasishiya nogogo ozala umama, wathi efika kahlalanga ne2 years she passed away with slow poison. So after that, I finished my school, Form 4, and I came this side with pay forward. I came and stayed with my father. When I arrived following day, ubaba wangitholele stay in. I was 16 years that time. My father was staying alone. So after that, ngasebenza auntie, but it was very hard to me. Bengisebenzela umuntu omnyama ehlala nomntanakhe. And they didn't want with food. Kwakumele ngisebenze ukuze ngibhadale umalayisha.
I paid them 1,500 thanks to God. Tete. Fast forward, I left that job, went back to stay with my father. So bekunabafana abebehlala next to me. So my father told this boy wathi nguye ozongibonisa amashop yena lo ohlala next Mkhokho. So I got close to that guy. We ended up dating. Ubaba engazi. Ubaba besebenza eBoksburg. So every Friday uyeza. Bengihlala lo baba same bed. Bekungela ndawo yokulala phansi. Emkhukhwini was very small. Sathi silele, my father wathi kimi, do you know ukuthi inkukhu ingabekela amaqanda ayo iyawadla ngapho esondela kimi kahle. Ngambuza ukuthi what is that? Ngamuthi what is that? Uzamani. Ngathi kuwe ngifuna ukufonela ugogo wami emakhaya ngimazisa ukuthi wena uthini kimi. Lakhe akasaqhubekanga again. I called in the morning home and told my big sister who was staying there. I went to my aunt, my father's sister. Bebehlala eduze nathi. And abantu bebehla bebuza ukuthi umkada kakhulu lo mntwana because ubeyahlamba nami everywhere. Noma esiyaphuza kanti sengisukele inyoka emgodini Tete. One morning my father wathi asihambe siyovakasha. Ngathi angifuni. Wathi okay, waphuma wangishiya endlini. Mina ngithi uhambile. Ngabhodela ngemva kuboys kanti ingwenya ayihambanga amadoda. Wathola ngisahleka ngimi emnyango kuboys lezana. It was Saturday morning. Uyazi lokishini kugcwala njani on weekend. Ngezwe ngempama and my father beli sosha madoda. Ngahle ngamtshela indaba zakhe ukuthi awungondlanga. Yikho ufuna ukulala nami. Wangishiya ngimncane. Wahle waphuma wahamba. Wayesesithi ma engithuma emashop umbone ecashile efuna ukubona ukuthi ngikhuluma labana every day around 8. Uyangithuma. The boys labana bagcina bemove besiyahlala next door, next street. Bathi your father uzozichisela endlini Tete. Wayesehamba nami emsebenzini wakhe. So buya sonke ngama weekend. Abantu bembuza ukuthi ulala njani nomntanakho same room. Silala lokhana ukuthi omunye lomunye umbatha yakhe ingubo. And my sister came wangithatha after some months and I went and stayed with my lovely sister, but is no more. Rest in peace. I will always love you. I will come with part 2. Alright. Sakanya yayi ayinakuphera manje. What happens is when she came to Joburg, vakasvika vakatanga kugara nababa. Vachigara nababa kudaro hanzi vavorara mumba vaivata vaigara muroom 1 nadhedhi. Saka vainge vorara pambedha umwe chete vanzi papa asina kana space. Saka baba ndopo vakatanga kuudza mwana kuti unoziva here kuti huku inogona kuita mazai kana yapedza yobva yawamwa mazai iyoyo waiva usiku vachitoswedera kudhuze nemwana. Saka mwana ndobva ati imika muri kuitisa maguta sei. Ndovaudza vanhu vari kumusha. Kubva ipapo vakabva vatanga kumuchengera vakamuona achitaura nevakomana vomuridza mbama. Saka kubva ipapo ndobva vaitanga kuenda naye kubasa kuBoksburg. Vainorara futi muimba imwe chete nani nemwana kusvika mwana azoudza sisi vake vakauya kuzomutora asi sisi vake vakazoshaya. Saka tandanda muti kopati tu vakati kutaipa kunorwadza ndichazodzoka. Saka tichazodzwa kuti zvakafamba sei. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Atete makasimba here ndaitawo dambudziko nemurume wandiri kugarisana naye vatete. Kare chikura tainzwa vakuru vachiti kana mwana omurume akatizira muchechi ziva kuti minamato yako inenge yanzwikwa naMwari. Uye Mwari anewe zvinenge zvakanaka vatete kana iri church isiri cult. Manje iko zvino chiri kunetsa ndechekuti wafunga kuita mari achishandisa musoro wegora ava kutizira kuchechi. Afunga kucleana dirty money senge madrugs ava kutizira kuchechi. Ndiro radambudzirwa ndasangana naro mumba mangu ndiri pabarika pechechi. Taive takagara naSydney zvakanaka zvinenge. Problem yangu yakatanga mushure mekunge umwe musi tichifamba mutown edu tichivaraidza pfungwa takasangana neumwe murume wechidiki. Ndiri kureva early 20s. Prophet ava vaitwa mudiki kwatiri tose naSydney. Ndivo vaya mapostori ariko anopfeka tusuit to 3/4 tunenge mapedo pusher akaita mbiri kare kanosiya masocks panze nemaglass shoes. Don't touch my ngakana. Vatete
takamiswa zvikanzi mukoma ndinoda kutaura nemi, I see greatness in your life but your star is being overshadowed by dark elements. Vatete prophet ava havana kuzoendera mberi. Sydney akabva anzi kana achida kunzwa zvizere agouya kuchechi service musi weSunday. Prophet vakakanda chirauro vakabata hove yaiva yadlira. Sunday chakafuma chiri chipatapata kugadzira kuenda kuchurch service. Ndaigodiva tete, ndakakwekweredzwawo zvikanzi handei, asi mukati mespirit mangu maive nekusagadzikana. Ndaingonzwa kuti there is something wrong somewhere. Prophet vakati vachipinda muchechi ungati mapinda minister. Prophet vakanga vakaunganirwa kunge nyuchi dziri kugadzira nyuchi. Vanhu vakatanga kuita murakatira vachidonha vatete madhimoni. I mean vatete hasi mapaid actors here. Like zvinhu zviri staged. Maitikiro azvakaita anga asina kumira mushe. Ende vaidonha vaya tete ndiko kwaibva kwamhanya makamera vachitora semunhu akaenda kuchikoro. Ndakaona sekuti prophet was putting on a show kuisira masocial media sites avo to attract dzimwe. Why? Service yakaitwa vatete. Nyaya dzaitaura sandi dzekuendesa mweya yevanhu kudenga kwete dzaiva dzekunzi chitadzo kufa uchitambura. Mwari hana kutisika kuti tife tichitambura. So if you're not making money, uri kuitei? Prophet vakapfuura zvepatiri vakasimudza Sydney vakataura seprophecy kuti aiva negreatness paari, asi he was going to face some obstacles. Tete kaa kechipiri zvichitaurwa, prophet havasi kuti dyo, vari kutaura nemadimikira nemaridusi. Pera service Sydney murume wangu anga ava convinced kuti yaiva true church. Zvikanzi vese vawana prophecy vangozouya kuprayer line vagoiswa maoko mumusoro. Sydney wakaenda vatete, and since that day mumba mangu mufaro hatina kuzombouziva zvakare. Sydney sleeps and eats dzidziso dzaprophet. Mari yese yatiri kuita mumba yava kuenda kuchurch. Sekuti Sydney akabata doctrine zvekuti if you seed you tap into the anointing of the prophet. Vakanzvera magwaro eBible ndokumbirawo mundiudze kuti vhesi iri riri kuwanikwa papi chaipo chaipo, nokuti ndakambozama kuritsvaka kuti pakambotengwa makomborero nepapi muBhaibheri. Zvimwe kuda ndini ndiri kuverenga Bible ndakashunika. Ndakazama kuudza umwe wangu kuti onaka shamwari tiri kudliwa takasvinwa samatemba. Sidi ndakanimbirira kuti ndini obstacle yairehwa naprofeti. Obstacle iri kumutadza kusvika kugreatness kwake. Vatete hauseki unonzwa tsitsi. Njere dzemurume wangu dzakadofonyoka zvekuti kuzama kutaura ndaneta nazvo. Zvakazoita wese vatete mushure mekunge murume wangu aitwa disciple wapapa. Sidi ndakaitwa one of the 12 disciples. Now zvadova wese. Murume wangu ava kuuya kumba maodd hours. Dzimwe nguva kusauya zvamuchose hanzi tangatina papa. Chandiunza pano ndechekuti ndakasanganawo nemamessage mukati memafoni emurume wangu. Vatete ndoziva dzimwe hama dzangu dzichabvunza kuti waitsvakei mugomo yezvawakasangana namakudo. Chakaitika ndechekuti pafoni paSydney pakaita pop up imwe message yakandisiya ndine mubvunzo. Ndakazoti mumwe musi Sydney apinda odd hours dzake kwava kuvata flat. Ndakatora fingerprint kwakuisa pafoni conversation naprofet. Vatete zvandakaona nemeso angu broke me. Sydney naprofet are having an affair. Vari kutofemerana mugods. Ndiri kuti vatete murume wangu napasta murume zvakare vari kubvisirana hembe dzemukati. Moyo wangu kani moyo wangu ndidzo here greatness dzairehwa idzi? Ndiko here kuva obstacle kwavaireva? Heya pastor vainditi ndiri obstacle kuitira kuti vazofemerana mugods nemurume wangu. Vatete kubva zvatanga Sydney kuenda kuchechi uku, bonde rakabva rafamba mangu. Ndakangoita forward chat yacho kufoni kwangu kwakudilita evidence yekuti ndaita forward. Murume obvious ndiri kusiya, asi information yandakatakura ndoita sei nayo. Ndiri kufunga kuzvisplasha everywhere. Vanhu vazive true character yevanhu vanotrasta. Ndakazvibvunza kuti zvazvinodai murume mukuru zvino vana vakomana vari muchechi vari kupona here? Handizive dare ndibatsirewo nemasano iyi. Ndoita walk away quietly here neinformation yandakatakura, kana kuti ndoita walk away ndokonzera havoc? Ndibatsirewo vedaro muchindiudza maadvantages or madisadvantages epfungwa dzangu. Vigai chitupa vatete, nichatevera mucomment section ndichiteerera. Asi ndiri kurwadzwa hangu kuparikwa nemwe murume. Vatete kupandutswa nemunhu anoclaima kuti munamati. Ndatenda nenguva yenyu.
All right. Is this normal? Is this even normal? Moza kuti vanhu vacho unotoona kuti munhu anenge achitofamba achidai achihanda nemunhu mutaura unotomuudza kuti you are destined for greatness, and hane munoziva kuti tose we want to be great. Who doesn't want to be great? We all want to be great. Zvino ukasangana nemunhu anokuudza zvinhu zvinokutekenyedza unobva watoti haleluya zvangu zvaita. Now zvaparadza muchato. Munoti kudii? So she's asking, a question is one, kuti vaitise vanhu viral here kana kuti vangosiya zvakadaro? Imi munofunga kuti kudii? Motiudza zvamunofunga nditi. Alright guys, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Pamusaka pekuti ndine video previous video that I need to edit, I have to cut this one here, then chazo upload imwe video h2 again. Anditi nongoramba ndichiko encourage kuti let's subscribe, let's grow our community. Anditi uyezve musakanga makutumira nyaya dzenyu panumber iyi. Chimwe chandotoda ndechekuti guys, kana mukatumira maaudio anditi it delays the process of your story to be posted because ndichambotanga taita transcribe anditika zvinotora nguva yakati rebei. Asi when all has been said and done, hatirangarei kuva vanhu vanonamata tinamate nguva dzose, nekuti the days that we are living are evil. Ndakaona bhazi, pane bhazi rakadonha nesuro imi takupinda mufestive season. Ndinongoti kumafamilies ose akashayikirwa ngadai Mwari akunyaradzei in a special way. Bedweka ngatirambe tichinamata zvakare, tichinamata hama dzedu nekuzvinamatirawo matraveling nurses, because December asvika people will be traveling to different places every day. Ngatiise vanhu ivava mumunamato. Torangarira zvakare kuti kudiaspora community, let's remember to put our family members edu ari back home kuno, ari back home kuno, pack diaspora cash plan. Should anything happen, tinowana pekutangira nditi ehe. Alright, tokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvakare nechirongwa chenyu muzoro mangwana. Tatenda, bye bye.